Danga uchigona une passport ha unogona kutowaniswa graft naWycliffe. But akachenyo dai nini wozaiti iwewe spark spark chichichi. Ya, ndo zvinozoitika munhu anenge afarira iro. Saka kuzo adjust adjust. Papanenge pakunetsa. Mari hamuchigoni. Chazvichigone. Saka iwe unoti chii zvakanaka zvekuti vanhu votumira munhu mari odya? Ah, ndo inonzi criminality chaiyo, criminal, icriminal chairo chairo, dishonest, bavha. Kune vakatumira havo dzakasasvika, tinongovatenda havo. But kana vanatumira, zvavatanga vafonerawo isusu kavaridzi vezvavanenge vachida. Akatumira inini chai ndogona kudistributa, because akatumira ini ndogona zoti kumafesi kumbare muna second ndosikuona nhingi nanhingi. Zvirichaitika. But he was the most trusted ka, saka Handidzi Ndosaka zvonetsa. yaingosvikira kwaari. Zvinhu zvokuti kana isusu taitomutrasta kuti ha. Sakuno kwangatrustwe. Aizodzimakisa. Izvezvivana kutumirwa mari kutrustwani manje pari zvino? Hameki. Inini zvavo. Hameki vachanogona kudya manje. Maki manje wedzitsotsa apa musoro. But iyi mari iya mari mari dzevanhu ndopondwa ka. Uyu anenge achinzi, "Ah, asi mari yakatumira mufana anenge inini ka, ndotosvika kutoidya nditi ndikadya mari yevanhu ava." Payaitorwa ifoni apa musoro paimwa Johnnie Walker Red Label apa. Pane Johnnie Walker imwiwa kapa musoro muchimwa foni yasquigwa nani? Aiwa, iyi inenge iri mari iri pachena. Hauzitsika fast. Handisenge, ndoputiswa nevoice, mari yevoice ndoputiswa ka. Ona, tikuzvinzwa kuti munhu Hameki anenge ambori stable mchana. Vanotumirani. Aiwa, hameki kuhameki kuhameki ane chitsotsi here? Ameno aha ndibvunze ari pasaidi pako. Hameki simonera ndakabvumita akuita anenge ari state atumirwa ndichiwa. Kana uchiti anenge une kadoubt. Bosi kana chizeza atumira kwandiri Ari ndozoidya ka. Asi kudoubt here mudhara? Kudoubt here kuti anenge kuti hameki? Aiwa, hameki atori right. It's not guaranteed. Hameki atori guaranteed. Hauzive zvikufunga munhu. Asati yauya. Asi hameki atori right. Hauzive zvikufunga munhu. Naturally zvishwa atori right. Akatumirwa zvikuti pari kunzi pada kutumirwa muchinda mari kandidzi akatumira ake hameki, hameki uzondifonera. Plus ukatumirwa mari ukasaita honest, unenge uchingobuda. Ehe. Chero kaidya. Ona rasta rainaro hameki kai. Akaita chitsotsi rinofanira kutogerwa, kutogerwa. Ndienda kuita meeting. Saka yakadaro. ugara ndakagerwe. Kutogera. Saka takamuona akagerwa kuti zvikureva kuti paitwa chaita Pane chitsotsi. zvaakaita. Otoziva kuti paakaita chitsotsi. Ugayogerwe. Unotogerwewo. Saka une zvawakaita. Kushaisa mari. Pane zvaakaita. Zvawakaita. Vana havasi kutifarira nenyaya yemasipudzi. Ko iro kari hombe wani iro? Iro hombe. Madhiri ako. Rakinyi iri hombe wani. Alright, kauda kugera ako rigere, handiti? Asi ukazovhara kaptoti patumirwa mari yatumirwa wozovhara majapo pane paipa. Ihondo. Ozinda tokokutrusta sekuti paboys dzandikuona pari zvino ndamboti. Ko John Shop? John Shop. Jamana. Java hauka, but handizoziva pakurova magasi kuti unorova zvakadii, unogona kuidya mari. Ehe, ukaendla finance ka, ndikuzokuti vabata finance, wozofunga quiblas manje vanorova quiblas. Yes. Yobva yarova quiblas yese. Bricks, bricks, chasvikira kuna bricks. Ko Bricks? Bricks inorova. Hausati ako, but ndisina trust zvangu. So far munhu ane trust naye ndiameni. So far. So far uyu kapozi ndakambomuona ona ndikamutarisa tarisa pane madhezi andaimutarisa tarisa ndikangogutsikana. Samari panosvika. Pane munhu wekuti ukatarisa dzimwe nguva unogona kugutsikana usina kumbomufungidzira futi. Kozoita kuti munhu ukamutarisa ka unogona kumbogaya kuti apa ishuma ndikada kufunga kuti usina kunzwa nyaya yefoni yaitaurwa. Alright, dai wanga usina kunzwa nyaya yefoni. Kunzwa nyaya yefoni yakataurwa apo tichitarisa inini. Ya ndaigona kutrust. Asi futi ndaigona kuita doubt. Why? Pane pandakanzwa kuti makiba pane Usina kunzwa uchinditarisa. Usina. Uyasambonzwa wangotarisa ka. Ndotarisa maziso kazhinji munhu. Makomaso angu. Ndotarisa maziso. Angu ina ari sei. Ona choka anofamba famba. Pane maziso anofamba famba zoratidza kuti ndinozoti ziso iri rikatsvika panzvimbo ine zvinooneka. Rotora pasi rikachaisa chinhu. Saka sora hameni. Ko ndakambotamba nemacriminals Saka sora hameni ndakambotamba nematsotsi pandiri panapa ndakambotamba nematsotsi chaiwo chaiwo uyepoliti kwandaigara chitungwiza St Mary's chichi ndakatamba nemashumani pandiri pandaigara musango pese pepe ndaitombogara nemacriminals Yeah. mamedharazi chaivo anouraya vanhu saka ndinotoziva kuti ndikatarisa munhu fesi zita ziso fesi sototoona kuti itsotsi iri kana ndikatarisa munhu from unoziva kuti uyu anobaka anoita mudhosvo wekupasa kana dzimba uyu anogona kusecha chikwama muhomo unotoona zvotooneka unotoona unotoona Wadhoma. Ah, but John akaita izvozvo. John Uyu John Choko. uyu zvakupamavendandikazivi Sanyaya, nyatsotaura. Taura. Ini kuita munyama kuti inini wakanzwa. anogona kuvhara kana nekutaura nemuromo ukamupa mari Jojo. type yemunhu yekuti anogona kuvhara achikuudza kuti tinoita zvekuti zvekuti ubva mupa mari ubva akutsindira Sei, waone Chinoda project. Kobricks. Kobricks Zimbabwe. Mabricks nje anogona kuti wamupa mari adii angopima kuti "Ah, ndogona kumboidya ndozomudzosera pamwe ukazomusvikira asina ozotadza kudzosera but anenge angopima kuti "Ah, ndogona kuishandisa ndozoiwana Kupima kuti haana zvanondiita here kana kuti. Ndoiwana. ndogona kungoiwana ndozomupa Ndoiwana. Ko Makido. Kwenini. Makarigona kuti kumboidya zveshuwa ikatokupinda pakaoma vari kuzoibuda pacho Haizobuda. Ko yaameko. Saka so far mari yoenda kuna anogona Ameni. kukubata akakupa mari yako ndokutrasta kwandiri kumuita ini Yakakwana, Wewe patinokuwa unozvitrust. machani. Inini pachangu handozvitrasta haina hana chitsotsi. Saka tinosvikira kwauri. Chitsotsi mandiri hachitorimo. Saka ngaisvikire kwauri. Foni yakapinda Ngaitokupinda kwandiri zvekuti ndobva ndatongovigira boys mari yavo zvechiwa ikatumirika kana iri 2 waya ka ndikanzi nditore kana waye ni kana 50 ndipe vamwe ma 50 50 ndovapa ndozviite. Hakuna trust you. Hai, ndozvitrasta pachangu. Isu- isu- Indonamata manje because Isu- ndinachakwanisa zvese zvekuchitsotsi ndo zvatotorambidzwa manje pakutanga first stage kunamata unototoudzonzi chekutanga ka chitombomira zvekuti zvechitsotsi kuba Kana mukati kuti Mwari yemukati anyatsogutsikana kuti mwana uyu akutanga kupinda munzira dzangu. Ama, Kuba first because kuba kuri matiri zveshuwa kana tisati takunamata unogona kuti ukangosvika ka mumba memunhu anditi chaunotanga kuona chikangodonha ukaona chakadonha kuti ai chikanda ndokada kana akaziva kutora ubva kuti mhomwe fast. Saka ndochii chekutanga chautanga kutorambidzwa? Vamwe vari kuwanda nechechi vachiba. Aiwa, iri Vamwe vari kuwanda nechechi Manje, vachiroora. kwedu isusu Vamwe vari kuwanda nechechi vachiba. Choda kunyatsokuudza ka, kwedu isusu chako Samusati munhu anonamata api. Kwedu ukanasona kubatwa musoro kwedu uka ukangoba chete ka utodzingwa pamasowe ipapo ende ukana wadzingwa futi pamasowe pedu ka unoita rombe straight kumba hapana chaunofa ukaita Vamwe munhu. vari kukudzinga imba. Aiwa, kana uyo hakuna izvo. Zvakanzi kana kuti mari zvakadaiwa uyo abe Zvakanzi kana kuti mari uyo asitombori tsotsi ukatodaro utonyepa zvachose. Zvakanzi kana kuti mari vhura chechi wa. Uyo anombovhura sowe rake akaritanga kudhara 2000 unzisa akatanga gore ra Atanga kupinda 2000 rini? Aide ini ndakatanga 2011 kuenda ipapo. Ane mari. Ane mari. Haana mari, haana mari munhu anonamata anonamata. Saka Shamwari, anonamata. ndevapi vanoba mari? Eh? Vanonamata vachiba mari ndevapi? Ah, vakawanda shamwari, tingavazivi but vakawanda. Unovaziya, unovaziya. Eh? Ah, tingavazivi ka vanonamata vachiba mari asi vakava varimo vakawanda. Hamunovaziva asi hamusi kuda kuvataura. Aiwa, vakawanda shamwari. Vangawanda usingazivi vamwe. Eh? Yo wako chete ndaasikabi. Vamwe vese vari kuba. Abe, shamwari auya. Nei. Aiwa, munhu ari honest. Because Handiona ndewekumabvazuva. Eh? NdiJoshua wekumabvazuva, that's why asikabi. Eh, ah. Saka wekumadokera pamwe vanoba wekuUK ka. Ah, manje chinamato chavo chandinoti Chine chitsotsika. Haungatauri kuti uda kuchinja zvakanzi zvive zvichiitwa, saka vauda kumobiliza vanhu kuti vanhu vachitanga kuwanda kumasoro kwavo iko, kuti chishanu chiite kunge chakawandira kuseti kwavo. Kupfekwa bhutsu, kurya Hanzi ewo, hanzi zekuti hanzi tafanira kumbosiya zvekuna kuda kutira kuti ubombo chitsotsi chinhu zvine utsotsi mukati. Ona utsotsi ihwo, because kunamata kuri honestika, uri kutaurira kuti takuchinja zvakanga zvichinzi ehe, vakasiya vataura kuti tofanira kunamata susu, asi takuto nekufamba kwetime zvinhu zvikuchinja. Chachinja chii pakunamata? Chachinja chii? Mwari, Mwari anambobvira kuti chinamato chake chichachinja? Anombobvira ataura kuti munhu kana anga achigerwa musoro, vatumwa vaMwari vese vawakambona vaipfeka bhutsu ndivapi? Vana Dhavhidhi, vana Dhavhidhi, ana Mozisi, wakambomuna akapfeka bhutsu? Atotaura kuti fake. Ah, Namakandiwa vanotumwa naMwari. Vaipfeka manyatera. Saka iwo wakubva wakuti anzi changing times, saka Mwari akuta kuti changing times chipfeka bhutsu. Haanambobvira adaro Mwari. Ati gerwai mushuu, ndebvu chengeta. Ana Makandiwa, ana Magaya vanotumwa naMwari here? Kutokanganisa. Ana Makandiwa, ana Magaya vanotumwa naMwari. Vana vaya kuzvituma, vaya ndikuzvituma, vaya vakaenda kuto vaya vakaenda kuNigeria nekuna Ghana kanoitwa zvavakanoitwa. Saka mamucha muwaziye vanhu mamboramba kuti hamuwaziye. Makandiwa ibhetenjeu naMagaya. Magaya. Vasi mapostori. Havasi. Mafake prophets. Mafake vakatobikwa kun'anga, vainga zvogara chibuda zvakabuda kudhara. Vaya vaya vanhu vakutongozviburitsa izvezvika, vakutongokopa kopa kunzwa kwavari kunzwa kwazvinyatsobuda nako chaiko chaiko. Otherwise hapana chaunomboziva zvaunoita kunamata. Kune mukadzi uyo anzi Prince chi anonzi Margaret yokuda. South Africa. Hapana, handimuzivi zvangu, handi. Pane mukadzi futi. South Africa? Au munomu. Mune mukadzi. Mathias and Mildred or something like that. Vakadhakiswa kudhara, vakadhakiswa kudhara. OMNM vakarohwa naJoshua kudhara. Vaorowa naJoshua. Ah, kudhara dhara, ati vanga vaka pepe pakunzi pasakunda, pasakunda pepe pakunzi pasakunda. Pazimu ravo. Uchibva wauda kutena pazimu ritonofuka atichirapo pakunzi pasakunda, handi ndopatinoburukira tichibva tenda kumasuwe kwedu, ndopapari pake kaka hapasina. Varowa netsvimbo yaJoshua. Akarohwa, aida kuita zvemushonga tumba, kana chechi yake inenge yakutodhakwa dhakwa iri kuzimu riye. Mides naMildred hakusina chinhu. Kwava vari kuita zvekuinza ana PhD apa. Hapana zviripo nemagaya. Hati timu yake yakazorohwa, vanhu takaudzwa, vanhu vakutanga kutaura vachiti hanzi ndo anointing oil yake kaiwe mazvoona maji yarohwa, akufaya kochi nekuti timu yake yarohwa neDynamos iri, handiti? Dzakarohwa neDynamos, hanzi abva faya kochi here, hanzi abva achiti akukocha dega, hanzi abva yarohwa futi timu yake. Yazorohwa more. Ehe, hanzi yakanzi 7-2 here, kudidi? Iye yamborohwa one Magaya akadhakwa kanizvi. Hanzi anointing oil dzavo dzedzika, hanzi mune madhigidha nyoka first, vozopa vanhu, obva waenda kunoisa muchikafu oil, usha oil makadhigidzwa nyoka dzadhigidza imomo, odya zvinhu zvakatsvina. Samasiki. Kudya tsvina, hapana zvokuita, kushandiswa nana Magaya ka Magaya, Makandiwa, makadhakwa vese, hapana zviripo. Ina handambobvira ndaida kuenda kana ikoko. Hapana zviripo kai, ndokabezi kekupedzisira. Kakatorwa bhengi kakanyebera. Katananiswa kakari kuMozambique here? Zambia. Kadipotwa Zambia. Nzatiite. Andakakuudza here nezvawana yubeeki takagara apa paikutanga pavhidhio rekutanga? Hapana zviripo, uchavaona kakwese kwavari kuita nako, hakuna chii. Vakurohwa netsvimbo yaJoshua. Ah, vari kurohwa naMwari zvakasimba. Iwe apa munhu afaniri kuzvituma usina kutumwa naMwari, onyepera vanhu, uchinyepera vanhu kuti vanhu vanouya kwauri vachiti tikuteera munhu ari kutaura zvaMwari chete, uchoshandisa vanhu, ushandisa vanhu, uchivatora uchivaisa kumberi kuisiri, uchishandisa vanhu, saka unorohwa neshafu. Chifanira kuuya kuchechi kwedu, Akutogerwa chii? ndakadai so handitombobvumi. Unotongogerwa zuda, kunotodiwa zuda. Kudiwa kungotsvukira. Ngotsvuku ndowemarasta. Ndoinoda.